icho kwadi muri yeZimbabwe ndiroto Washington marimiri kana ndiboshongora muri kuzviondera muri yeZimbabwe bhazi rinonzi utete ramundarakodza Mhofela kwanzi naJesu tinokunda chete vapindira paka pachidodo musekenzi musona sapa garwe neuwa paguruve yapindira ndirika ndo inonzi utete ishi mukapaona apa zvaita ndirika mukaitarisa muri yeZimbabwe ndirika yakatakura ndirika utete kutakura uku pamusoro zvese izvi iri kuratidza kuti iri kuenda pachidodo ndopa yavhura pachidodo ndopa yapinda vagari vepachidodo yei ona muri yeZimbabwe rombo rakanaka kungovhura chete nokutoenda tarirai muone kutakura kwacho ndo inonzi utete iyi yakananga pachidodo paguruve vagari vepaguruve apo pachidodo kwanzi zvavhurwa zvarongeka hanzi pakufamba nhasi pari kungonzi izvo munhu wese apinda nhasi mubhazi rekwautete ari kushevedzerwa kunzi pamari yake inofanira kukwira yese iri kubva yanzi izvo iri kubvisirwa $3 kureva kuti kana panga pachiita 5 pakuita 2 hapanga pachitoita 2 nhasi ndofunga hapazi kubhadharwa ndiyo utete ona kupinda utete dzamhofu idzi utete yakanyorwa kumberi kuti naJesu tinokunda ayaya apo mukomana ari padhuze anenge achichachisa mabhatiri uchipinda mubhazi imo unofanira kupinda une foni nemoto zvakarongeka